Pane chitiko chashamisa vanhu munyika yeZimbabwe, especially political analyst political observers. Chitiko choonekwa kunzi aiwa panenge paitika a power challenge. Pationa kuti panguva inoyi everyone knows kuti aiwa Kirsty Coventry aiwa akazviita panapa. She was appointed as the president kuma-Olympics. Panapa toona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe yesterday he left the country. Ndona General Chiwenga vanosara vachiissue an official statement to congratulate ye. But pane chitiko chazoitika day after. Sanapinda masvika mudanyurwa pana upload wa subscribe wa like on the bell icon. Tipinda panapa paindiwa majarajara sanapidanyura chiti. Idi Mnangagwa left for Namibia this morning. The president in charge, General Chiwenga, wrote a congratulatory message to Kirsty Coventry. When Mnangagwa came back, he would not have it. He wrote his own makwikwi chaiwo. Mashokanonyugwa namajarajara opa poster these official statements amuri kuona congratulate Kirsty Coventry. The first iri yaGeneral Chiwenga and the second iri yemutungamiri wenyika yemasondanzo Mnangagwa vachinge vadzoka. Panapa majarajara ari kuchiona as a challenge kuna VP kuti yes akanga aissue an official statement yakanga issue aiwachibva ku the presidency ichiissue to the general public yeZimbabwe, but at the same time mutungamiri wenyika yeZimbabwe achidzoka anobva auya achiissue yake. Panapa vanhu vanyazoona kuti aiwa apa panyatsokuita kuchallenjiwa. Timbotidzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chadraw attention yevanhu. Aiwa vanhu panguva ino vongoti ameno zviri kuitika ikoko, ameno kuti zvakamunyatsomira sei. Mbotidzai mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi chanyatso kudraw attention yevanhu panguva ino vatiri kuona kuti the country pairi rocked in a deepest political turmoil. Tiona veterans vachidhimanda that is inclusion yemutungamiri wenyika. Zvinhu zvakadai zvichiitika zvinhu zvinenge zvichifuela zvichiwedzera fuel pamoto wagara zvawo uchipfuta. Tiudzai mafungiro enyu pina comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.